Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndegedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndikuda kutaurawo zviri kuitikawo kwandiri, zvimwe kuda ndinokwanisa kubatsirikana. Ndatombozama kuti ndinge ndichinamata but still hapana kana zviri kumbobatsira. Ndambozama kuti ndinge ndichienda kumaprofita akasiyana siyana. But nekuda kwezera rangu, maprofita aya vanenge vaofunga kuti zvimwe kuda ndakapusa vobva vazotanga kundipfimba. Pari zvino hangu ndigerewo neumwe murume uyo wandava kugara naye, saka ndichizonosvika pakunogara naye murume uyu ndainge ndaona kuti pressure yacho yandainge ndopiwa mushure mekunge inini nebest friend yangu tauya kuno kuSouth Africa, the pressure was just too much. Ndikabva ndangoona kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichingotsvakawo munhu wandinenge ndichigara naye. But still ndinongoti pose pandinenge ndasvika ndichida kutsvakawo rubatsiro nekuda kwezera rangu, munhu anobva azama kuti ange achinditorera maadvantages. Ndakamboti zvimwe kuda kana kuri kunzi ndikawanawo mukadzi anenge achikwanisa kuzondibatsira, maybe zvinokwanisa kuita sekunge nani. But dambudziko ndiroro, ndakati ndichibatsirwa nevamwe madzimai vainge votondiudza nezvehanzvadzi yavo vachinditi ndine hanzvadzi yangu iri kuPretoria uko, munhu atori bhoo zvekuti kana muchitoda zvenyu madzimai munokwanisa kutoita muroora wangu. Apa vanotozviziva kuti ndine munhu wangu uyo wandinogara naye. So zvakaitika mukoma kuti ndinge ndichizouya kuno kuSouth Africa, inini nefriend yangu takati tapedza kunyora O level yedu, then zvino ndokubva zvatadza kufamba nenzira kwazvo. Then tikabva tatanga kungotsvakawo mabasa tichingotsvaka, but no, hatina kana kumbogara tawana basa until friend yangu yazondiudza iyo ichiti yainge yadanwa na sisi vacho. Saka takasvika tikabva tatanga kugara pamba pasisi vacho. So ndokuzoya kwatakazoitawo kuno kuSouth Africa, but inini ndisati ndauya kuno kuSouth Africa nefriend yangu, amai vakabva vazofonerwa naGogo. Hamena kuti Gogo vakazviziva sei, muone zvenyu. Ndakatombotanga ndatombo netsana na mama ndikati ko imi mama kogogo mazovaudza sei, but ivo mama vakatoshamisika kuti kogogo vainge vazviziva sei kuti ndainge ndine rwendo rwekuuya kuno kuSouth Africa, because tainge tichiti inini ndaisafanira kuudza kana anyone, even my friend ndozvaainge akataura izvozvo kuti usaudza kana ani zvake, tichazotaura mushure mekunge tasvika kuSouth Africa kana tazowanawo basa, ndopaunozotanga kuudza vanhu kuti ndava kuSouth Africa. So at that time hamena kuti gogo vakaziviswa nani, ndokubva vafonera mama vakati ivo gogo vainge vachida kuti inini ndinge ndichiuyako kumusha ndinge ndichizovaona, because ivo vaiva nezvavainge vachida kuzondiudza ndisati ndauya kuno kuJoni. Mama vakabva vangonditi I know kuti wakatsamwa mwanangu, but chandinongoda kungokuudza ndechekuti kana kuri kunzi munhu mukuru akakuti huya unofanira kuti unge uchiendako, because zvimwe kuda vanenge vachida kutokupa mablessings avo. Ndikabva ndazongobvuma paya ndakaudza friend yangu kuti izvi ndo zvandainge ndaronga, but iye akabva ati unofanira kuti unge uchikasika kuitira kuti isusu tinge tichizobata madates, because tainge tatoudzwa kuti taifanira kuti tinge tichizokasika kuuya kuno kuJoni, because pane painge pachitodiwa vanhu vebasa pane chimwe chikantini. So mukoma takabva inini ndakabva ndazoenda kumusha kwaGogo ndokubva ndazombonogara naGogo, but ndakangogara naGogo mazuva maviri. Friend yangu yainge yakanditi unofanira kuti unge uchingonosiya hope kweusiku humwe chete, but ndakabva ndatadza because Gogo vakabva vazoramba vakati uchienda mangwana acho. So I spent 2 days ndiri kokumba kwaGogo uko. So mukoma the very day randakasvika Gogo vakabva vanditi ivo vainge vachida kuti tinge tichienda kunoona shamwari yavo. Takabva tazoenda paya ndokubva tazonoona shamwari yacho. Apa painge patori nekamufambo, takatanga kufamba kuda zvekuma 2:05 tichizonosvika pamba pake kuma 6. Saka takati tiri mugomo ndokubva Gogo vazongotanga kungocheuka cheuka. Vaicheuka mukoma zvekuti kana ndega ndakazongokarukawo ndacheuka. Then ivo
Gogo vakati ndichino cheuka kudai ndokubva vazondivhara maziso angu vachita sekunge vanoita majokes neni, but ndakaona sekunge ndakaona mapere ainge achiti teverera mugomo imomo. Mapere awa airakidza kuti iwo ainge akawanda, so mukoma vakangoramba vongocheuka kuzonosvika tichizonosvika pamba peshamwari yavo. Takazoti tasvika pamba peshamwari yacho yainge yakatotimirira ichitoragidza kuti yainge ichida kuti zvinhu zvacho zvatainge tichifanira kuti tinge tichiita tinge tichizviita nekukasika. Mukoma ndipo paya shamwari yagogo payakabva yazoti kuna gogo handei kuseri uko, handei naye kuseri, ndokubva tazoenda kuseri kuya. Mukoma takazoti taenda kuseri kuya, then kwainge kuine rimwe drum rainge ririko, saka drum iri rinoragidza kuti imo mukati maro vanongoita zviya zvekuisa marara kana vachitsvaira pachivanze, then vanozoti pano nepapo kuda marara awa vanozomapisa here kana kuti vanozoita sei handizivi zvangu, but drum iri ndakaona kuti raiva nemashizha pandakaritarisa ipapo. Asi mukoma vakazoti vataura vataura ndoparakazovhurwa drum iri, ndikabva ndazoona kuti mudrum umu mainge mava neshato maiva nenyoka. Ndakabva ndada kuridza mhere gogo vangu vakabva vanditi iwe nyarara iwe, ndokubva vanditi usataurisa nekuti zvinhu izvi zvandikukurakidza zvinhu izvi hazvifaniri kuti zvinge zvichizozivikanwa kana nani zvake, saka iwe wechinyarara. Mukoma ndakabva ndazongonyarara paya, but still ndainge ndatoona kuti mudrum umu mainge muine shato yainge irimo, saka shato iyi mukuziva kwangu ishato yagogo, but shato iyi inoragidza kuti ivo gogo yainge yanyanyisa kuva netsa, saka shato iyi inogara kumba kwefriend ya gogo vangu. Ah, ndakati ndaona zvese izvi gogo tichinosvika kumba kwavo vakabva vazoenda kubedroom kwavo, vakabva vazouya vakabata cup yainge iine maheu maheu aya aya ekutenga, but ndakati ndichinomanwa kudai aivava achita sekunge ainge akarungwa nemunyu, but ndakati ndichinomanwa maheu aya aiva neimwe taste sekunge aiva nesalt, but pandakanzwa kuda kurutsa gogo vakabva vangonditi chingosvipira mate ako pasi, ndokubva ndasvipira mate pasi. Mukoma ndikabva ndatonzwa maheu aya oita sekunge ainge ondinakira, ndakabva ndazoenda kunorara, but ndakati ndaenda kunorara still mukoma ndainge ndongonzwa kuti pane rimwe feeling randainge ndichingonzwa even right now, ndinokwanisa kungoti kana ndakavarairwa paya ndinongonzwa sekunge ndinenge ndichimonerwa neshato, and ndinozoti kana ndafunduka manje ndopa ndinotonzwa shato iya inenge yambondimonera ichiita sekunge inondisungunura ichizvitsudzunura kubva pamuviri wangu, and ndinotonzwa kakutotonhorera kaya kanoita nyoka, ndichitonzwa kuti makwapa makwapa enyoka iyoyo anenge achindifamba famba mumuviri wangu, zvichiratidza kuti nyoka iyi inenge yakatondimoneredza. Saka izvi ndo zvakaitika mukoma apo pandainge ndichiri kumusha ndokubva ndazouya kunoko, but ndakati ndauya kuno manje ndikabva ndaona kuti challenge yandainge ndofesana nayo ndiyoyo yekuti ndainge ndongonyengewa rusingaperi kuzonosvika ndozviudza kuti ah, zvimwe kuda kana ndikaonawo munhu wangu Juan wandinenge ndichigara naye it is okay, ndikabva ndazongobvumawo pavarume vose vainge vachindinyenga ndikabva ndabvuma Juan uyo murume wangu wandigere naye. Saka murume wangu nyaya iyi naatomboizivi zvachose because ndinotya kana kuti kana ndikamuudza kuti izvi ndo zvakaitika pandainge ndichigadzirira kuya kuno kuJoni zvimwe kuda munhu anokwanisa kuzonditi uri muroi gogo vako muroi, zvinoreva kuti newewe ndiwe wakatosirwa uroi, ndiwe uri kuda kusirwa uroi hwacho ihoho. So ndiyowo nyaya yangu iyi mukoma. Chimwe zvechinoitika ndechekuti ndinogara ndichingorota sometimes, ndinorota ndichitomhanyiswa sometimes kana nemapere, but mapere awa chinondinetsa ndechekuti paya pandinozodonhako ndiriko kuhope ikoko mapere awa haazondidyi kana kundiataka, but anotobva atouya obva atorara inini ndinenge ndiri mukati medenderedzwa, iwo anobva arara akaita seko rimwe ndo rinenge rakamira richiratidza kuti ndiro zimai racho rinenge rakandirinda zvekare rinenge rakandirinda kubva kune zvimwe zvipuka zvemusango kuda zvinenge zvichida
kuda kundijika. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Andizivi kuti izvi zvandiri kusangana nazvo zvinga gadziritsika sei. Plus, is it a wise decision yekuti ndinge nichiudza murume kana kuti ndotanga hangu ndombozvigadzirisa. Kana ndazozvigadzirisa ndava kuona kuti ndava bo ndobva ndazochi udzawo murume kuti this is what I was going through. Is it a wise decision kuti ndinge nichiudza murume pari zvino kana kuti zvinhu zvakadai hazvitaurwe unongogadzirisa ma mistakes ako uri wega. Ndibatsireiwo, handidi kuzova muroi ini sagogo vangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kuna vanzvadzi vedu kune mwanasikana uyo. Hei, zvakangouma hazvo vedu we. Please ngatitaurei naye mwanasikana uyo mucomment section. Hanzi, is it a wise decision kuudza murume kana zvirizvo zvaunenge uchisangana nazvo? Hei, kana wanga uri iwewe ungamuudza here murume? Zvekare kana uri iwewe murume wacho ari kuudzwa izvi, unozvigamuchira here kana kuti unobva watoramba munhu, obva watomurambira mudenga mudenga, obva watoti kokana iwewe ukazonzi unofanira kuti unge uchizondisa pachijana, then what is going to happen? Saka ngatitaurei naye mwanasikana uyo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Zvaizvezvi amai guru vangu vanzwa nekurohwa nemurume wavo, ende inini ndini ndiri kuzvikonzeresa zvose izvozvo. So first things first, amai guru vangu inini vakaumbwa shame. Even though ndiri mukadzi, but unyatsokuona kuti ya apa pakaita kuumbwa munhu kuita gadzi chairo. Apa inini ndakabva ndaita slender zvangu. So even sometimes kana ndiinavo tiine varume vedu, I feel as if inini murume wangu moyo wake unenge uchitorwa na amai guru. So amai guru ava inini navo takangororwa mumusha mumwe chete. Inini ndakarorwa nemunin'ina wemurume wavo vanova vari bankuru vangu. So by the time pandakazouya kunoku, amai guru ava vaiva nekakushaina shaina kavaimbopota vachiita, because inini pandakatizira handina kunyatsokugamuchirika zvakanaka. Saka sezvo ndainge ndisina kugamuchirika zvakanaka mumusha, because murume wangu iye aiva nemagirlfriends ake maviri aitozivikanwa, then inini ndini ndainge ndiri wechi number 3 ndakazotongojambirawo. Ende kudanana kwacho kwatakaita yainge ingori nyaya yekungotiwo inini naye takangonosangana pabonde only once, ndokubva ndatobatira pamuviri. Saka iye akabva akaoclata kuti since mamwe magirlfriends ake awa maviri vainge vachiramba kuita bonde naye, inini ndainge ndakabvumawo kuita bonde naye ndikabva ndabatira pamuviri. Akabva atozviudza kuti saka ava kutonditora, murume haana kundirasa. Akabva anditi ndinoda kuti unge uchiuya kumba kwedu. So ndakabva ndatizira paya iye ndokubva andigamuchira, but mumusha umu ndakabva ndaona kuti ndainge ndisitomborina kugamuchirika. Saka ndakangofungidzira kuti kana kuri kunzi iwewe semuroora ukasagamuchirwa, but kana mumusha imomo kana muine vamwe varoora vanenge vagara varimo, zvinobva zvazongokubatsira, because munenge muchingosheya matambudziko enyu pahuroora ihoho. But zvainge zvoitika ndezvekuti ndaiti paya pandinenge ndichinzwa kuti zvinenge zvakandiomera, ivo amai guru ava vaibva vaenda vobva vazotanga kundinyeya nanatete. Ndozotunzwa futi nenge ndava kutogadzikwa matare paya, ndava kubvunzwa kuti ko iwe indawa wakataura zvakati zvakati zvikati zvikati, until ndazoziva kuti ivo amai guru ndozvavainge vachindiita izvi. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakandirwadza veduwe kusvika pekupedzisira, but revenge ndainge ndisitomborina hangu. Ivo manje ndo vakabva vazotanga kuya kuno kujoni, vakati vauya kuno kujoni ii ikabva yavabvuma kuda maybe vakabva vazotanga kunwa mapiritsi awa ekukudza makev, because unyatsokuona kuti munhu uyu paainge ari kuzimu ainge asimborina zibodhi rakadaro. Plus vanoita zvezve zvekuti vanozvisunga muchuno mavo umu nebelt. Ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti zvakabva zvazongondibhohwa pavari ivo amai guru ava. So inini nemurume takazoti tauya kunoku, ndokubva tatanga kugara. Murume wangu ainge achishanda nemukoma wake ivo bankuru ava, but munongoziva kuti mukunoshanda
umu vanhu vanongogara vachisangana nemachallenges. Inini ndakabva ndazoudza murume kuti iwewe kana ukangogara wadzidzira basa uri kufanira kuti utange kuita zvinhu zvako. Iyewo murume ndozvaakazoita izvozvo. Mukoma pari zvino murume wangu iye anoshanda ari oga. Iwo amai guru vangu ava vanofarira maproducts ekumusha steric. Saka tinowanzo kuti paya umwe akamboenda kumusha, then uyo anenge ari kumusha paanozodzoka unodzokawo nezvinhuwo zvekumusha, maproducts ekumusha. Saka panguva iyoyo vakabva vanditi ndikuda kuti unge uchindivigira case remazowe, ndokubva ndatenga mazowe aya. Vakazonditi vainge vachida kuti ndinge nichivatsvakira kumusha dombo rekukweshesa manga. Ndikabva ndati no problem at all, muone zvenyu mukoma. The very first day ndakatoenda ndikatonovatsvakira dombo rekukweshesa manga. O iri ndakati ndaritora, ameno kuti ndakapindwa nemweya wakaita sei. Ndakangoritora dombo iri ndokubva ndazoti paya pandainge ndodarika ne kumakuva emumusha umu matakaroorwa, ndokubva ndangonogadzika dombo iri randakazopa ivo amai guru ravanoshandisa kuzvikweshesa manga avo. Ndikabva ndanorigadzika pamusoro peguva rasekuru vemumusha vatingatoti ndo tate guru vemumusha. Ndakangonorisiyapo usiku hwose ndakarigadzikapo pamusoro peguva ravo sekuru ava. Ndokubva ndatodzokera zvangu kumba. Ndakazoti paya pandainge ndaitaimira ndaona kuti there was no one that was seeing me. Ndikabva ndazonotora dombo reria ndokubva ndazorirongedza, but dombo iri handina kuribata nemaoko angu direct. Ndakatoita zvokutopfeka chimwe chiplastic ndokubva ndanoritora dombo iri pamusoro peguvaria apo pandainge ndakarigadzika. Ndikabva ndazouya naro ndikabva ndavapa dombo ravo iri. Saka kubva zvandakavapa dombo iri, ivo amai guru vanongogara vachingochema vachiti kumba uko zvinhu hazvina kana kutombomira zvakanaka. Ende zvaizvezvi vakatobvawo mukutorohwa, zvinova zviri zvinhu zvekuti tainge tisingambofungiri kuti banguru vangasvika pakurova amai guru. But ndakati ndafonerwa navo amai guru vachindiudza kuti ivo vainge varohwa. Kati vandifonera vachindiudza kuti ivo vainge varohwa nabanguru, ndokubva ndangoita sekunge ndainge ndichitovanzwirawo tsitsi. Vakangoti vachingonodropa call yavo ndikabva ndati toko manje wainyura. Uchiri kurangarira paya pawaizviona sekunge uri very special, manje vazokuragidza kuti hausi special, nemagadziko ako iwawo mahombe wangorohwa one, isu maslender tichingo enjoya one marriage yedu. Ndozvandakataura ipapo. So mukoma, handizivi kuti ndoita zvekuita sei kuti ndinge ndichitora dombo iri ndobva ndarirasa, because I am scared kuti kana dombo iri kana ririro riri kukonzeresa kuti vanhu ava vange vachirovana. Zvimwe kuda vanhu ava hamuone sekunge vanokwanisa kuzonosvika pakuzotonopondana imi. Maybe ndikatozotozvikatsvagirawo zvangu ngozi ndainge ndakatozvigarira zvangu. Please ndipeiwo maadvices enyu vedare vanotuka-tuka izvenyu, but you don't know what I had to go through mushure mekunge ndatizira murume wangu. Ndakamboshungurudzika mani ini zvekuti I do not have mercy for anyone. But zvaizvezvi nokuda kuti ndinge nichimbovaisawo pazororo, nekuti ndinotya kuti vanokwanisa kuzokuvadziwa nabankuru kana vakazongoramba vongorohwa waya waya. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu kune mwanasikana uyo. Zvakangooma hazvo vedu we, shua kutora dombo obva waenda obva wanorigadzika pamusoro peguva, naimi zviriko here izvozvo? Then wobva wazopa munhu kuti dombo rako iri randakuvigira uchibva kuzimu. Akumanaka nyaya dzekutuma-tuma vanhu idzikaidzi, I think kuti hadzina kutombonaka zvachose. Tell me what you think in the comment section. Yo.